Dzadichere mabuja tauya nonhau dzomanhoko dzozuva rogumi noshanu mwedzi uno waGunyana. Idi mazuva aya ari kuita kutekairitsa idi gore rino raakutoenda kopera. Tinaita bau rokuti panozosvika hore yomvura tinge tarinadzirira kurima mwaka watosvikayu. Munhau dzanyasi tiri kufara kuti Nyasi Broadcasting Authority of Zimbabwe yapa marezinesi masere kumaredhiyo munharaunda dzacho dzakatenderedza nyika, asi kwedu Buja kwanga kuribo wakaendesa mapepa pabodzi nokubhadhara mari dzinodiwa kuti wabhadhare. Wapuwa maredhiyo marezinesi ndo redhiyo bukalanga wokumapisa nomangwe, Matobo community radio yokundolwane noPlumtree, Chimanimani community radio station yokuchimanimani nokulusitu, Vemuganga community radio yokuchipinge nekuchibuwe, Ndau community radio station kumahenye, Twasumbuka community radio station kubinga nokukama TV, Kasambabedzi FM kukariba nokumapongola, Madziwa community radio kushamba. Tonovati makorokoto tichimba kuti wachatepfenyura zvinofadza wazhinji. Kwai Zimbabwe yatambira tumwe tumushonga todziwa mupengo twayakatenga kuSinovac tunosvika miriyoni. Kwai papa munyikamu wagotenga tumushonga todziwa mupengo tunosvika mamiriyoni 10 chaiwo. Toramba tichitendawo hurumende tichindoimba kuti wanhu wachaita bau rokuramba wachienda kobayiwa wanenge wasati wabayiwa. Kwaina komichi wanhu vari kuita basa rekutsigirana navachamisa vari mudare reparamende, nguva yekuuya nodemo yakukwana. Kwai papa wachatoita kutemiwa chaiko, wakagwemiwa wese kubuditsiwamo nokuti wakomichi wari kudaba wanhu vari kuramba vachitsigirana navachamisa kuti vangarambe vari mudare reparamende vari pasi pobato reMDC Alliance. Heno kuti zvichakoneka chere chedu kuramba takaringa tichigokunyepai zvinenge zviri kuitika. Nyasi pabulika masoko abva kuhurumende okuratidza kuti kunadziwa kuri kuita mugwagwa wokwaseke unobva kuHarareyu kwai kuri kudya mari inoita mamiriyoni omari yekuAmerica 3 ane zviuru 335 nomadhora 934 omari yekuAmerica. Wamwe wanoringa nozvokunadziwa kwemugwagwa wati izvi zviri kureketa kuti mari iyi yavari kunadzirai yakawanditsa zvokutoti Bitumen World iri kudya mari yakaita kupfuura nomusana chaiko, nokuti ipapa mari yese iyi vari kuseenzesa chete kunadzira makiromita 6 chaiwo. Idi zvakatooma. Heno kuti zvichaita sei ticharamba edu takaringa. Nyasi kumatalodzi mhosva kwaitoresiwa mhiko wana mutongi womatare wopasi wanosvika 16. Chatofadzawo kuti 12 wacho wanga wari wochidzimai. Toramba tichiti masimba kuna ana amai, izvi zvakanaka izvi. Tiri mumataremo, Zimbabwe Lawyers for Human Rights yabatsira tafukudzwa ngadziore kuti arerutsiwe bhero rache. Ipapa kwayachagwenda komangara kumapurisa kuti achiripo kabodzi pamwedzi. Toramba tichizvitenda izvi. Kambani yoke yagonyepiwa nowanhu wazhinji padande mutande kuti iri kuita zvinhu zvisiri izvo. Ipapa yagoreketayo kuti wabasa wayo wanenge waribe kubayiwa kamushonga kodziwa mupengo wakuendesiwa pamujandirere chayo asi wasingabhadhahwe. Ipapa wazhinji wagoti dai wawapawo mukana kana kugoti wanhu wanofanira kuti watohwe kuti wanoka chiwereko kodziwa mupengo kachere kana kuti waribe wachizvibhadharira hawo wegani. Heno kuti zvichaitawo sei ticharamba takaringaiko zvinoperera. Kwainyasi ndiro zuva rakazvawawa munangarwa wanomakore anosvika 40 Nyasi pabulika wari kuimbihwa kuti makorokoto kukura kuofisi kwawoko, asi masoja aiwa tanga tiribe kuziva kuti uone masoja akawanditsa kudaro anovachengeta. Heno zvikareka kugoporongana rimwe zuva. So zvatakakunyepa inozuro Norman Mapeza ndiye aisiwa kuti atungamire chikwata chowakomana onhabvu chonyika. Tomuti makorokoto tichivimba kuti achareka kugoisiwa pasi pokare kana chikwatachi chasimukira. Tinoimba kuti achazvikona zvokutungamira chikwatachi. Tiringe edu dziri kuitika pasi rese.
South Africa yagotiyo bvunzo dzowapwere dzakuchobvewa mberi kuti dzitande mumazuva omumwedzi wa10 chaiwo. Ipapa waburitsa mamiriro anenge akaita mazuva obvunzo dzi zvokutoti wapwere wakutoita achipatapata kutadzirira kuti wanyore. Waifanira kutanda zuva rokutanda mwedzi wambudzi, asi ndiro zuva raakuisiwa sarudzo pokare munyika maomo. Ticharamba takaringa kuti wachazvifarira chere kana kuti zvichaenderera sei. Iko kuSouth Africa kuno mumwe watsano wagosungiwa nomapurisa okanzuru nokuti wakajara makabichi pamukova wawo. Ipapa panzepo yadhi yawopo panodiwa kuti pajahwe makabichi, saka watosungiwa nomapurisa. Idi zvakatooma, vanhu vadoka wakatsvomwa noNhau iyi padande mutande. KuNamibia kwaiko nohurumende ikweyo vanhu vari kumanikidziwa kuti watore kamushonga kodziwa mupengo. Anotora kamushonga aka anozvitorera hache nokuda kwache. Idi daiwo kwedu peno wakafundawo kunyengererana nokubvumidzana kuti nzero vanhu vakwanise kuziva kuti zvii zvinofanira kuitika mune zvakanaka uye kuita kumanikidzana ku. KuKenya tatofara kuti kwai mumwe akamboita gurukota muhurumende yawo asungiwa nyaya yechimanjambudu. Kwai akaita chimanjambudu akagopura mari yakawanditsa yaaisafanira kupura, yenge yakaringana nomaolimpiki okuRio kuBrazil agore ra2016. Anonzi wariyo uyu ndiye akanga ari gurukota rozvomutambo nguvayo. Toramba tichitenda kusungiwa nokuisiwa mujereko. Nigeria yagoreketayo kuti yabata pokare vanhu vanosvika 114 wakanga watiza mujere. Idi zvakatooma mabi angu ukaona panotiza vanhu vakawanditsa kudari mujere, heno kuti zvanga zvamboita sei. Mukahatikidzwa kanyasi kwai papa wana mari hawo kuno foni tsvayo iPhone iri kuburika kubva kupera kumwedzi uno inenge ichitandira pamari inoita churu chomadhora okuAmerica. Idi mabi yangu muchatoona wazhinji dzinenge dzaita utacha chaiko kuzara muHarare zvakatooma. Tiri ipapo zvedu panyasi tozorora. Ndini wenyu MHANDUWE WeNhau.